Makadini vadiwa vatariri, vateereri vezvirongwa zvedu kwamuri kwose, Zimbabwe yose nemhiri nekunze kunyika dzakasiyana-siyana kwamuri kuona chirongwa chino muri. Kusangana kwatiri kuita muchirongwa chedu chinonzi icho yokwidza makata. Kusangana kwatiri kuita muchirongwa yokwidza makata icho chinowanikwa pano paElder David Kanjanda Songs. Zita rangu ndinoitwa Elder David Kanjanda, muimbi wenyu wedzimbo dzechitendero. Nhaika nhasi ndauya ndakarovera heti. Muri kuiona sei? Kuri kutonhora, kune chando, saka ndauya neii inovhundutsa kuti zvityise, kuti zviite mutsindo. Chando chizvizive kuti uyu haasi wekutamba naye, uyu chitambire kusaidi uyu zoti anoruma ihuma. Vadiwa vatariri, chirongwa chedu chinonzi icho yokwidza makata. Chirongwa chatinobata nyaya dziri kutenderera mumastreet esocial media. Nyaya dziri kutenderera mumastreets esocial media. Idzodzo nyaya tinodzitora todzilinga nesoko raMwari, iri nzira yekuparidza soko raMwari. Hapana chimwe chatinoita pano kunze kwekuparidza soko raMwari. Saka kune dzimwe nyaya dzinonga dzichitenderera mumasviti umu dzatinoona kuti apa panoda kuisa soko raMwari kuitira ateerera neari munyaya yacho nemumwewo ari musituation yakafanana nenyaya iyi iri kutenderera abatsirike kuitira mangwana. Kune mumwe munhu, for example, nyaya yakafanana neyaSimba naRozi, nyaya yakafanana neyana Chenai, dzakasiyana-siyana, dzimwe dzaunondoti idzi dzinobata, dzinorwadza. Panoitika nyaya dziya tikangodziteerera mumasocial media tisingazotauri soko raMwari, kune mumwe akatotarira panguva dzacho idzodzo ari musame situation. Saka ndodonzo rechirongwa chedu chinechi kutira kuti patine taakutaura tichiisa soko raMwari chinobatsirawo akagara kumba ari musituation yakafanana neiyoyo, autozokurumidza kubatsirika zvichida asati apinda murufu, zvichida asati apinda mujeri. Saka tinoda kukutendai zvikuru kana uri kutanga kusvika pano paElder David Kanjanda Songs, dzvanya bhatani rakanzi subscribe, woona kabhero kanobudapo kakanzi all, wobva watokonya ikako. Mwari wekudenga akuitire zvakanaka. Kana usina foni inoenda pa YouTube, chaunoita iwewe unofanira kuvhura inonzi Google account. Kana wavhura Google account waane access yekukwanisa kuenda paYouTube undosubscribe. Kana usingagoni kuvhura wega, tsvaga vakomana vemazuva ano ongoti varume ndibatsirewo kuvhura Google account, ndoda kuenda paYouTube. Ndiro basa ravo, vanomhanya-mhanya, vanokuitira nguva duku-duku unenge wanaka. Tisatapinda muchirongwa chedu, vadiwa vatariri, ndoda kukuvimbisai kuti tine chirongwa chinopisa chiri kuuya chinonzi vakafa vari kupi. Chirongwa chinonzi icho vakafa vari kupi. Garai makabata, rambai makabata. Vamiriri vedu vecustomer care vachakabatikana, rambai makabata ipapo. Tiri kuuya nechirongwa ichocho vakafa vari kupi. Right. Nhasi tine nyaya yatiinayo panapa. Nyaya yatiinayo nhasi ndeye musikana anonzi Pau, uyo akandoenda kuSouth Africa, aigara kuSouth Africa nemurume wake. Handichazivi kuti ndoti nemurume wake here, kana kuti neboyfriend yake, kana kuti nechikomba chake. Matorere auchaita iwewe nyaya ndo achaita kuti upe murume uyu zita kuti anga ari murume wake here, chaachiri chikomba chake here, yanga iri boyfriend yake here. Handitka. Saka nhasi ndo nyaya yatakabata pachirongwa chedu yokwidza makata. Munandiregerera, ndashuta ndiri panze, saka ameno kamhepo kari kufuridza dziso rangu panapa, sorry. Mongoitawo mwoyo murefu. Zvakanaka izvozvo. Right. Kune dzimwe nyaya dzinorwadza, kune dzimwe nyaya dzinobata, kune dzimwe nyaya
dzinosiririsa. Hama dzangu, kune nyaya dzisingaiti. Nyaya yapau inonetsa, inobata, inorwadza, uye unoshaya pekutangira kuti tochiitumbura nepapi. Pandakateerera nyaya yake ndakabatikana, ndakarwadziwa zvikuru ndichimuona achitaura ari mujeri. Ndakarwadziwa, mwoyo wangu wakaenda kure, to be honest. Ndakabatikana kusvika pekupedzisira. Hama dzangu wee, panyika pano pane mazino. Nyika ino ine meno, inoda kumedza vana vedu ava, vanasikana nevanakomana, vese vakamirira kumedzwa. Satani ari pabasa kuzoparadza, kuzodestroya. Bhaibheri kuna John chapter 10 verse 10 inoti mbavha inongouya kuti ibe, kuuraya nekuparadza, hapana chimwe. So Satani paanouya achidestroya, anoshandisa vanhu. Murume uyo wekuSouth Africa uyo aigara naPau akashandiswa naSatani kusvika pekupedzisira. Akashandiswa naSatani kusvika level rekupedzisira rekuti akasatendeuka nguva ichipo, gehena nderake chairo, pasina kana mubvunzo. Ndiye huni yacho ichandokushidziriswa gehena. So ndiri kumuzwira tsitsi ndichiti dai zvaibvira aitsvaga dzimwe nzira dzekuti iye atsvage Mwari pachake, atsvage Mwari, atendeuke, azive Mwari, nekuti wakatadza kusvika pekupedzisira. Akatadzira Chenai, akatadzira mwana wake waakaita anonzi ani Pau. Akatadzira Pau. Munoona nyaya yaChenai ichiri kuringa musoro mangu, sorry, undiregererewo ipapo. Akatadzira Pau, akatadzira mwana wake waakabereka naPau. So Mwari anogona kumuregerera kana atora danho rekutendeuka nguva ichipo. Akatadzira vabereki vaPau, akauraya future yaPau. Handizivi kuti utadzo hwake. So ipapo pese, hama dzangu, ngationei Satani. Ndinotenda kuti vanhu vanoverenga Bhaibheri, vanoziva Mwari, muchiteerera nyaya dzakadai, munongoona Satani. Musanyanya kuona munhu, nokuti munhu anopfekwa, anopindwa. That's why tiri kuti ngaatotendeuka, nokuti Mwari anotomuda iyeyu, mutadzi iyeyu, kuti atendeuke. Anofanira kuzviramba, anofanira kudurura upenyu hwake, anofanira kuzvidemba pamberi paMwari. So uyu anonzi Pau uyu, ari mutirongo uyu, mwanasikana wedu uyu Pau uyu. Minamato yedu ndeyekuti Mwari wekudenga ngaamuwanire nyasha, ngaamuchengete, ngaamusimbise arimo mujeri. Tinoziva kuti Mwari wedu anogona kuita minana, anogona kuita chishamiso. Pau akabuda asina kusevha that 10 years. Tiri kunamata kuna Mwari. Ndinotenda kuti umwe akanditarira achandibatsira kuti timunamatire mwanasikana uyu Pau uyu. Anoda kunamatirwa. Ndoenda pane uye ndaida kutaura zvimwe zvinotaurwa naMatthew chapter 11 verse 28 kuti uyai kwandiri vakaneta, vakaremerwa, ini ndichakuzorodzai. Izvi ndaakuitira kune umwe ari musituation yakafanana neyaPau. Ndiri kuti inini, usati wameka madecisions, kazhinji munhu kana akatsamwa, kana kuti apererwa, ari panguva yekushupika, madecisions aanomeka ane mukana mukuru wekurasika. So Pau akatora danho iri munguva yekutambudzika, kusvika pakusacrifice mwana wake kuti ngaatorwe nemumwe munhu. Izvozvo, hama dzangu we, ndapota ndinokukurudzirai kuti nyangwe utambure sei, Shona inoti nzou hairemerwi nemushinga wayo,
tambura uine mwana wako, pane vachakunhonga, nyaya yake inorwadza, inosiririsa. Ndainzwa achitaura achichema, achitaura kuti akatongosununguka mwana we asina chekupfeka, mwana asina kana heti. Ko nhai baba vacho vaPau, mwoyo wacho waoma kusvika munoda mari inokosha kupfuura upenyu hwemwanasikana wenyu uyu, zvekuti mungabva mwaomesa mwoyo zvekuti mwana anokutyai kuita huma. Madhisijenzi mamwe akatorwa nemwana uyu ndeekutotya baba kana makanyatsoteerera nyaya. Akatotsanangura akati baba vangu akati pano hapadyiwi rinopisa, and for sure hapadyiwi rinopisa. Baba musavhura madhozi ekuti Satani apinde muupenyu hwenyu nemhuri dzenyu. Ityai Mwari. Proverbs chapter 1 verse 7 inoti kutya Jehovha ndiko kuamba kwezivo. Kutya Jehovha ndiko kuamba kwezivo. So ndiri kukubatsirai kune vamwe vabereki vari musituation yakadai nevamwe vana vari musituation yakaita seyaPau, nevarume vanongotungidza. I'm sure makaona vhidhiyo remumwe murume, ndakarifarira iroro, aitsanangura achiti taita problem. Ukaona mukembi mwaita musoja arwara nebrain, iye aine pfuti, patotanga nyaya, paita dambudziko guru, pfuti ine mapara, pfuti yakakokwa, akungoridza pese pese, vanhu vanopera. This guy musoja arwara aine chombo chinonzi pfuti, so akungotungidza. And I'm not sure kuti akangogumira pana Paul. Inotori tsika yake. Nai wedu way. Alright, wakundikana hako, uri mutadzi. Ko mwana ndewei? Makadii kuchingotamba henyu? Alright, munoziva kuti muri kuita zviri kunze kwesoko raMwari, muri kutadzira Mwari chihure. Ko kuzosika munhu manje, mwasika munhu ongoenda futi, hamuzivi kuti aripi. Mweya wenyoka inongosiya yakandira mazaya ayo kuzi azochechenywa. Mwanai akura sei, aripi, haizvizivi. Hakuna paunomboona nyoka ichifamba negurumwandira revana vayo kunga huku, nyoka ichiko nevana kungotsveta yobva yati pesverere ichienda yakadai. Kamwana kacho unokaonawo kari kuti tipa kari kega, akazivi kuti baba vangu ndiani, mai vangu ndiani, sekuru vangu ndakabvepi, ndinoerei. Nhai wedu we. Nyika inoda kubatsirwa, nyika inoda soko, nyika inoda Mwari. Tinoda Jesu, tinoda Mwari. Chekupedzisira hama dzangu, ngatinamatire vasungwa vari mumatirongo. Kune vakawanda vakapinda vasina mhosva. Ngatinamatire ivo majaji vanotonga dzimhosva. Mweya weuori, mweya wecorruption usavabata. Ndava vamwe vari kupiwa mari vonyudza munhu asiriye. So ngatinamatei kuna Mwari kuita kuti mweya wecorruption munyika yedu uende zvachose, utame zvachose. Ichokwadi chandiri kutaura ichochi, kuti kunotori nevakapinda mujeri nekuti akasungwa, akapomerwa mhosva yaasina, nekuti akashayiwa mari yekuzodya nevamwe vaifana kumubudisa imomo, yekuti ape vane simba rekuti akapa vane simba vaya vaizomumirira kuti nyaya yake iraswe. So that's Satanism. Anongori Satani iyeye, hapana chimwe chinhu, asi tinokunda nemunamato. So hatina munhu atinowenga, hatina munhu atakamaka, but maKristu vanoziva Mwari ngatinamatei kuti Mwari atiwanire nyasha, kuti Mwari atiitire zvakanaka, kuti Mwari arwire nyika yedu, kuti Mwari arwire vana vedu. Ndinozwa tsitsi zvikuru. Chimwe chauya ndisati ndapedza, vari kunze kwenyika please, vari kunana South Africa, Botswana nedzimwe nyika dzakatikomberedza, ndinokumbirawo kuti kana zvanyanyodzvanya stereki, dzoka hako kuno. Zviri nane kunze anochera mbeva. Uyo mwamuona here? Uyo uri kuno kumba kwako kunoku. Ndapota kana zvanyanyodzvanya, usariska life yako, usaisa life yako parisk uri mhiri ikoko. Please, upenyu hunokosha. Uya kumba
usikonamata Mwari wakatendeka, Mwari anokusimudza. Uri kutaura nerimwe rombe raisunga bhurugwa nebote. Ini pano ndaisunga bhutsu newaya. Ini pano ndakakura ndisina baba. For your own information, ndakutokuudza masecrets. Handina kuenda kuchikoro ini, handina kuenda kuchikoro, asi Mwari akangondiita kuti ndidzidze, kungodzidza ndega, kwete kuchikoro, kungoziva zvinhu. Izvozvi muri kutonditarisa pasocial media, muri kutondiona paYouTube, channel yangu iri kutomhanya kukura. Anongori Mwari, haasi munhu, haasi nyangu ukarega kusubscribe. Mwari anongounza vanhu vake vanokusubscribe. Ndinotozviziva izvozvo, anotori Mwari ende ndinotovimba naye. So ndiri kukuencourage, ndichikusimbisa uri pauri kuti please, ndataura ndakadzikisa gejo. Mwoyo wangu ndichirevesa kuti kana uriko kumhiri ikoko, uchiona kuti zvaoma, dzoka kumba kuno, undozikana nekupemha uri kuno, undozikanwa nekuteva mariva uri kuno. Usaba uri mhiri ikoko. Vasikana, musatengesa miviri yenyu muri mhiri ikoko. Ndapota. Ityai Mwari, mukamuremekedza Mwari achazviratidza. Ndakunamata munamato kune vari kumhiri, kune vari mumajeri, pamwe chete nekunamatira Pau. Mwari wakarurama, muzita raJesu tinokutendai nemwanasikana uyu, kumurwira nekumudzikinura nekumuwanira nyasha ari mutirongo imomo. Nezita raJesu ndinotuma moto, ndinotuma mutumwa akabata munondo wemoto, amuprotecte, amuchengetedze, amurwire, mudzikinurei. Tinotenda kuti muri Mwari weminana, Mwari wezvishamiso, munogona kumubudisa imomo. Anamata nezita raJesu. Kune vamwe vari mumasituations akaita seiwayo, Mwari vawanirei nyasha. Tatenda nekuchengeta hama dzedu dziri kunze nevamwe vari muno munyika vari mumasituations akaita seiwayo, nemamwe atisingakwanisi, atisiri kuziva masituations pari zvino. Tinongotaura ropa raJesu. Protectai hama dzedu, tichengetereiwo vana vedu, tichengetereiwo hama dzedu. Muzita raJesu Kristu weNazareta tatenda, tanamata. Muzita raBaba nereMwanakomana nereMweya Mutsvene. In Jesus mighty name I pray. Amen. So hama dzangu, ndataura kwamuri ndichirevesa. Mwari akuitirei nyasha, Mwari akukomborerei. Kana uine mibvunzo, kana uine zvaunoda kunzwisisa, nyora mucomment section. Tosangana pachikamu chinotevera. God bless you.